Ndoda kukwasai vana vaMwari muzita raJesu. Toda kutenda Mwari nemukana waatipa wekudzidza. Tiri kudzidza pamufananidzo yaJesu. Inova iyo nzira imwe yaaishandisa kubuditsa zvakavanzika zveumambo hwake kuvanhu. Vamwe vanotsanangura a parable. Vanoitsanangura vachitiko it's an earthly story with a heavenly meaning. Vamwe vanotiko it's a story or an incident that may or may not have actually happened, but speaks in lifelike and familiar terms. So Jesus could give an incident. At times he narrated a story. Saka chaitsvakwa ndezvakavanzika zviri kuseri kweparable iroro. Saka ndoda kukokai pana Luke chapter 12 pavhesi 13. Zvino mumwe pakati pavazhinji wakati kwaari, mudzidzisi, udzai munun'una wangu kuti agovane nhaka neni. Iye akati kwaari, iwe munhu ndianiko wakandiita mutongi kana mugoveri pakati penyu? Akati kwavari, chenjerai muzvichengete pakuziva kwose, nokuti upenyu hwomunhu hahuzi pazvinhu zvakawanda zvaainazvo. Akavataurira mufananidzo akati, nyika yeumwe mufumi yakanga yakabereka kwazvo. Akafunga mumwoyo make akati, ndichaita seiko? Nokuti handina pandingazviunganidzira zvibereko zvangu. Akati, ndichaita kudai, ndichaputsa matura angu, ndikavaka makuru, ndichazviunganidzirapo zviyo zvangu nezvose zvangu zvakanaka. Ndigoti kumweya wangu, mweya une zvakawanda zvakanaka zvakavigirwa makore mazhinji, zorora udye umwe ufare. Asi Mwari akati kwaari, iwe benzi, nousiku uhu uchakutorera mweya wako. Izvo zvawakagadzirirwa zvichagova zvaaniko? Ndizvo zvakaita munhu unozviunganidzira pfuma asingafumi kuna Mwari. Mwari vaise chikomborero pakuvereka kwezwi ravo. Now ukadzidza Jesu ari kudzidzisa, ukadzidza nyaya yacho zvakanaka, he is teaching about his kingdom. Ende kwete zvega, Jesus is exposing the vital truths of the kingdom. Ende uri kutsimbirira panyaya yerepentance, kuti pazvinhu zvose tendeukai to be saved. No message ina Jesu yaari kudzidzisa, but ari pakati pekudzidzisa. Bible rinotaura kunongobva question iri kubva mucrowd. Umwe unobvunza otiko, Jesu, ndine dambudziko namukoma vangu. Ruramisaiwo nyaya yangu namukoma yeinheritance. Now, ukatarisa Jesus zvaaidzidzisa nemubvunzo wabvunzwa, hapana hochekoche. Jesus is presenting the kingdom before them. But iye ari kutiko, the message of salvation is not important than the inheritance. Mukoma wangu havasati vagovanisa zvinhu. Saka kwaari, issue of salvation was secondary. Issue yekuponeswa kwaari yanga isiri nyaya. Nyaya yanga iri yezvinhu. Ngapatange pagadziriswa nyaya namukoma wangu. Now ukadzidza, Bible rinotsanangura mutemo weinheritance waiti mukomana mukuru aiwana a double portion. Saka munin'ina uyu zviri kureva kuti kubva paakapiwa rupande rwanga rwasara, mukomana mukuru akawana a double portion. Mumwoyo make hazvina kubuda. Saka musoro wenyaya unoti zviri mumwoyo. Aiva nazvo mumwoyo, achifamba anga ane kurwadziwa mumwoyo. Saka anga aine shungu, anga aine hasha against his brother. But tarisai muone, Bible richitsanangura kaverenga Deuteronomy chapter 21 woinda naye verse 15 through to verse 17. Bible richitsanangura mukomana akanga angoimplementa the law. Haana kuisa iye the law, he implemented the law. Saka pane chaifana kutsamwisa mufana mutemo kwete implementa mutemo. But iye akati mutemo handina basa nawo. Ndava waiziva kuti the law is of no effect as long as it's not implemented. The law can only make sense when it's implemented. Saka iye anga asina dambudziko nemutemo. Waiva nedambudziko kune vanoimplementa mutemo. Taita dambudziko remukomana akadai kunyangwe nanhasi. Haana problem neSabbath.
but ane problem akaona vanochengeta Sabbath. Haana problem neadultery. Asi akaona vanotsiura adultery, anomira kuti ndo dzoga here nyaya, ndo here zvega. Saka haana problem nemutemo. Ari kuti problem yangu is my brother. Tine vanhu vararama pakati penyika vari kuti everything else is okay. The problem is my brother. The problem is my sister. Munhu ari kutarisirwa kuti anga ariye, and I want to believe brother yacho payaka divider iri kuti ndaita zvinhu pamutemo. Saka iye mupfungwa dzake ari kuti everyone is okay, yet his brother was against him. Tarama mkuwa yakadaro, but Jesu saka anosvika ovunza kuna Jesu. In fact, he interrupted him. Jesus is teaching about the kingdom. Iye anouya neissue ye-inheritance. Saka anotiko ndiruramisire nyaya yangu namukoma vangu. Now, kunonzi nemhaka yei akavhunza Jesu achidaro. Kunonzi Jesus paakanga achidzidzisa waibata dzimwe dzenguri maPharisees who were legalists, who made the law important than humanity. So Jesus was trying to correct that doctrine. Kuti humanity is important than the law. Saka if the law can I observe, the law must save humanity. Saka pai corrector, iye akafunga kuti Jesus is a non-conformist. Ahawirirani netradition. Saka mupfungwa dzake akati, I want to use Jesus to challenge this law ye-inheritance. Saka it was to kuti iye for his own benefit, kuti Jesu kana aka-addressa nyayai, then oenda kuna brother yake oti shamwani, ida kuna ndipa hafu. Ngatichikamurirana zviri straight. But nemhaka yekuti zviri mumwoyo, Jesu akarava mwoyo wake. Akaona kuti nyaya haisi ye-inheritance, nyaya ndeyamakaro. Saka Jesu, Bhaibheri ukareverenga, anotiko murume uyu paakataura naJesu, Jesus in response he addressed them. Saka haana kutarisa mwoyo wemuchinda uyu chete, wakatarisa mwoyo yavo. Akaona kuti dambudziko riri mumwoyo. Saka he converted the question into a theological lesson. Akati handichakusiyima kana regai ndikudzidzisei, nekuti pauya nyaya isiriyo. Saka Jesu anobva atanga kuchinja, anotanga nekutaurira vanhu achiti watch out, chenjerai nemhaka yei zviri mumwoyo. Saka Jesu ndo pari kutotangira nyaya yake, chenjerai. Haasati apresenta lesson yake, but ari kuti beware. Nemhaka yei selfishness is a cancer. Kana wangozvifunga ukakangama kurangarira vamwe veshe, paita dambudziko. Nyaya iripo. Vamwe vaisanangura vaitiko, neanga ariye the big brother akapiwa a double portion. Aiunza here question iyi. Chamuunzisa question inyaya yekuti ndiye akanga ari mudiki apiwa chipande. Saka mupfungwa dzake ari kuti zvose ngazvive zvangu. Taita dambudziko nevanhu vanozvifunga. Oza kunyangwe ava vanogadzira zvamasaisai vakazviziva kuti vanhu vanozvifunga. Saka zvavakaita vakabva vati kana uchijusa airtime yako vanokupa option self here or other. Vaingoda kunoka sense kuti things cannot resolve around you every time. Self here kana other. But vazhinji munongoti self. Hauna musi wani wakamboisa pa other kuti ndakutenga data. No, wanzi self here kana other. Wobva wangoisa other. Worangarirawo imwe member in need. Kuti pe adventure ahanawo airtime. Angangoda wada kuresearcha something, rega ndimbomutengerawo, but iye vakatozviziva kuti vanhu ndo zvavari. Saka mukomana uyu aizvifunga, nekudaro brother yake yakava enemy yake. Nemhaka yemakaro, the very people vaifana kunge iri family kwaari vava ma-enemies. Tarama mkuwe kadaro yekuti nemhaka yemakaro, nemhaka yekuzvifunga self-centeredness,
The very people who were supposed to be our loved ones, the very people whom we call family, are now our enemies. Taifana ngechiwadza kuti no ndi mkoma wangu. As long as zvina mkoma vangu ndezvangu. As long as zvina sisi vangu ndezvangu. But zviri kungozi kwangu kuita kunge ngoma iya yechechi yeshamwari dzedu inenge chingoti pangu. Saka ndo pfungwa yake. Ati Bhaibheri rinondiudza Jesu akati dambudziko harisire mukomana idambudziko ravo. Saka Jesus presented a parable to unlock a secret which was cancerous among them. Saka unovadzidzisa. Saka kuti Jesu avadzidzise akashandisa mufananidzo. Ndobva ati nyika yeumwe mufumi yakanga yakabereka kwazvo. I parable inowira mumakategories parables a Kristu anonzi wisdom and folly parables. Uchenjeri neupenzi. Rangarirai parable yavasikana vane 10. Kune vashanu vakachenjera, kune vashanu vakapusa. Rangarirai parable ya Kristu yavavaki, kune vakachenjera vakavakira padombo. Kozoita vakapusa vakavakira mujecha. Saka iyi parable haina comparison manje. Dzandataura idzi dzitori nevakangwara nevakapusa. Manje apa patori nebenzi full time benzi through and through. Ari kutongopengawo hake muchinda uyu. But kupenga kwake hakuzi pakushanda nemhaka yei nekuti parable iyi inotanga with a bit of our own biography. Kuti iko at some level we are rich beyond the wildest dream of a person who desires to be like us. Iwewe wakazvitarisa unozviti uri wanga, unoti uri tsuro yemubhuku hauna chinhu, but wambozvifunga here kuti pana akakutarisa anotoshuvirawo kuuya pauri. Saka kana iye akakutarisa, you are rich. Every man may reserve the word rich for another man who has more. But iwewe uneva unoti vapfumi, pana akakutarisawo anoti iyo ishangu itiyo. Ndikangosvika ipapa upenyu hwangu hunenge hwava right. Saka zvatinodzidza apa kuti kudi, there is no sin in being prosperous and there is no virtue in being poor. Hakuna achaponeswa nekuti murombo, kumwe kunzwisa tsitsi hakuponesi. Nemhaka yei rags can come from laziness and riches can also be found through robbery. Saka hapana tese kana takatariswa nevamwe kunotonza vandova vari kurira. Ukatosvika kuraini kwenyu uchirova bhasikoro, pamwe ndiwo uri kutorira. Mota yaunoti akaka Honda Fit, pamwe kumusha kwenyu ndiwo uri kutorira. Saka we may reserve the word rich for another man who has more. But vamwe kana vakatotitarisa vari kutoti ndisu tinorira. Saka there is no sin in being prosperous and there is no virtue in being poor. Kana Mwari watipa zvakawanda, thank God for more, but put a guard against the more. Nekuti vamwe vanoshandisa zvizhinji kufinanza zvivi zvavo. Munhu ane zvizhinji anogona kuita cover up zvivi zvake. Agovhara, anogona achitogara nemudzimai wake izvezvi, but mota iri kudhiraivhwa nemudzimai, imi kana makamutarisa muri kutoti ari kurira, mukadzi uyu mota yake yakaoma, but iye ari kuziziva kuti ndiri kudhiraivha apology. Akazonzi sorry, mukuru wavhura hombe. He has a way of covering up his sins because he can finance his sins. When God has blessed us with more, let's put a hedge around the more so that the more may not teach us to finance our sins. Tarirai muchinda uyu zvaari kuita. Tarirai muchinda uyu zvaari kuita. Jesu mukadzokera kuchapter 12, Jesu parutaura anotombotaura zvepersecution kuti muchatongwa, muchaiswa munzimba dzekutongwa, musazvinetsa kuti muchati chii. Saka Jesus is preparing a church for the persecution to come, and it was imminent. Persecution yaiuya, but muchinda uyu, he is not flowing with Christ.
He is not part of the church that is being prepared for the perilous times to come. Nemhaka yei kukara neupfumi zvakamusunga. Vamwe vedu tichakonewa kufamba naKristu. Kristu ari kugadzirira chechi ichararama mumazuva ekupedzisira. Kristu ari kugadzira chechi. The three angels' messages is the paving stone. Chinhu chiri kuveza sangano richararama mumazuva ekupedzisira. But vamwe vedu takabatirira pakungwavha, takabatirira pakutsvaga pamwe nenzira dzisiri kutsvagwa dzisingatenderwi naMwari. Tichenjere kuzosara. Saka muchinda uyu paanosimudza mubvunzo wake ari kudzosa vanhu kumashure. Iyo chechi yaendeswa mberi naKristu. Kristu obva ati aiwa, nzwisisai kuti iko munhu anofanira kuchenjera panyaya dzeupfumi. One thing I like about this rich man, he understood kuti preparation is next to godliness. Kurongeka kwakanaka. This man was ready to live into the future. Akashanda, akazviunganidza. Ndiwe hako unonzi ukati tengesa airtime woti hazvibhadhari, vhura tuckshop hazvibhadhari, chienda unotengawo bhutsu Tanzania uye utengese hazvi. But vanhu vari kuvaka dzimba nazvezvi, vanhu vari kurarama, vari kudzidzisa vana vechikoro nekuita madhaka boy. Iwewe zvako zvese zvinoramba usati wazvitraya. Everything is not working, but you have not tried anything. Zviri nani zvirambe nekuti wazvizama. Uyu muchinda anga akarongeka uyu, anga akagadzirira. So money is not the root of all evil, but the love for money, that's the root of all evil. Saka mukatarisa parable muchinda uyo wakohwa manje, zvese zvaainazvo. Verengai parable iyi zvakanaka kubva pavhesi 16 kusvika pavhesi 19. Maai aanoshandisa i6, mamaini aanoshandisa i4, ma-I will. Then mamai aanoshandisa i5. Saka all in all 12 times he referred to himself. Ndichati kumoyo wangu, moyo wangu wazviwanira zvakanaka. But this man is forgetting kuti life in itself is a partnership with God. Ngatimbomutarisai murume uyu nekuti murimika akarima zvakawanda. Let's look at him for a moment. Murume uyu ngatimpei benefit of the doubt. Ndiye akatenga mbeu, ndiye akashanda mari yacho, ndobva adzvara. Ndiye ko akameresa ndiani? NdiMwari. Murume uyu ndobva asakura. Tinomutenda nekuti anga ane ma-input. Kwakusakura, kwakuisa fertilizer, kwakuspraya gonye rikafa. Handiye asi akakudza, akakudza ndiMwari. Ngatiti pamwe muchinda uyu ndewe mazuva anoka, ndiyewe maboho nema-irrigation system, ane mapivot anodiridza mahekte. Saka let's give him benefit of the doubt. Ndiye hake akadiridza, but mvura yari kushandisa ndeyaMwari. Fambai zvishoma, chibage pachinoti simuke chinoburitsa muchekechera. Zviri akaisa code muchibage yekuti kana wararama 2 months ameno mwedzi mingani, buritsa muchekechera. Anoburitsisa muchekechera ndiMwari. Chibage pachinopikata chichienda kurutivi nekuenda kurutivi chichiburitsa ndebvu, haazi iye ane sayenzi dzacho ndiMwari. Saka paanonokohwa, ndiye akakohwa, ndiye akaisa mungoro, ndiye akanogadzira ngarani, ndiye akaisa mungarani, akaisa chirinda matura. Let's give him the benefit of a doubt. Ndiye akaita, but iye akarara, aichengeta ndiMwari, aidzinga zvipfukuto ndiMwari. Nguva yekudya yakwana, akuti ndichati kumoyo wangu, idya ufare, une mazuva akawanda, ndichati kumoyo wangu. Now God is no longer in the picture. Jesu asisipo. But life in itself is a partnership with God. Whatever it is you do in this thing called life, you are doing it in the time that you are given by God. Haizi alarm inokumutsa
kunodzidzisa vana haizi alamu inokumutsa kunosaina madhiri ako aunosaina, haizi ndege inokuchengeta kuenda kuchina kunosaina madhiri nekudzoka. God is sustaining that machine because dziripo nguva when engines ceased in mid-air and people perished. Mwari ndiye akuchengeta, ukasvika ukadzoka, ukasaina mari ikabuda, but pakunodya apa ndichati mumwoyo wangu wega hako, God is no longer in the picture. But I need the church of God to understand life as we know it, you live it within the time that you are borrowed by Christ. Ko paunozoti wakuwana unoti ndezvangu, chivindi chacho unochiwanepiwe, chivindi chacho unochiwana kupi. So God has a say on how wealth must be used. Acquiring wealth is a noble thing, but how do you use it? Ukaverenga bhuku raLuke rizere nenzvimbo Jesu paaitaura zvemari. Luke chapter 3 Jesu akataura nyaya yemari. Luke chapter 16 Jesu akataura nyaya yemari. Luke chapter 14 Jesu akataura nemari. Chapter 21 Jesu arikutaura nyaya yemari. Luke chapter 12 Jesu. Saka ziso rake rinenge riripo pamusoro pemari iri muhomwe mako kuti yazoshanda sei. Ziso rake rinenge riripo. So we need to understand sevana vamwari kuti life as we know it is a partnership with God. How you use what you have found is also a concern for the one you were working with. Paunomira pamberi pevanhu, tavanzwa vakawanda vakangodonha, Mwari ati zvakwana. Hazvirevi kuti kumira wolecture 2 hours kusvika wapedza kungwara kwako kutorangarira zvauri kutaura inyasha dzaMwari. Life is a partnership with zvauri kushandidzana naMwari. ZvaMwari zvacho ndezvipi? Pane nyaya inotaurwa yeumwe murume akabheka keke rake naMwari vachibatsirana. Magetsi asaende, oven isaite malfunction, keke rake rikabuda zvakanaka, ndobva agadzika keke patebho. Kwakutora banga nezvimabhoo, ndobva acheka pakanzi rent, akapa ainzi rent. Akacheka pakanzi DSTV, akapa ainzi DSTV. Akacheka pakanzi fees, akapa fees. Akacheka pakanzi clothing, akapa clothing. Ndobva acheka pakanzi emergency, akapa emergency. Ndobva acheka pakanzi food and groceries, keke ndobva rapera. Mwari ndobva asara akabata bowel isina chiuno. Zvikanzi bati tabheka tese wani. Tatiri tese wani. Ndichikubatsira kukanya dhoo yacho. Tanga tiri tese wani. Vamwe ndimi munoti kana magara pasi, makunyora kazvema estate nezvema trust, munoendesa zvimwe kuvana, zvimwe kuhanzvadzi, zvimwe kumadzimai. Ko Mwari ari kuwanei pane zvamakashanda mese mu partnership? Life as we know it is partnership with God. Toda kutenda Mwari mudamba refu ratinaro pamusoro pemaparables, the kingdom of God. But in this context, tiri kutaura pamusoro penyaya inoti zviri mumwoyo. Pane mawords asingafambidzani in theology inonzi a paradox. He is rich yet he is full. Saka vanostada inonzi practical atheism. Vanoti practical atheism is one when his behavior and lifestyle yekurarama achishandisa mariches anopotreya kuti God doesn't exist. Iye Mwari akamupa. He is defying God as the source of his riches and the intent and the purpose of the riches. Kuti Mwari ndiye akamupa and the purpose oiramba. So he is an atheist in practicality. Anoramba. That's why Psalms chapter 14 verse 1 anoti benzi rakati mumwoyo maro Mwari hakuna. Saka inofita this matrix of the rich man. Ndoda kutaura nemi vapfumi. Uri mupfumi but you have proved to be a fool. Mwari akakusumudza. Rangarira Mwari kwaka. Dorangarira Mwari kwaka akakusumudza. Waivene hembe 1 yoyanika pawaya. Uchimirira. But nasi dzawanda. You are too busy for God.
God. Oti zvechechi zvinoda vanhu vasiri busy. Nekuti Mwari akusumudza. Rangarira. Mwari akusumudza. Unototi kana vanhu vachitaura matestimony. Unototi hamuna kudzidza. Dai makadzidza. Where is God in your matrix? You are rich. Now you are becoming as a fool. Dai Mwari atibatsira. In retrospect, tacherechedza Mwari kwaakatisumudza. Tarisai mukati meparable Luke chapter 12 verse 20 and 21 inoti, asi Mwari akati kwaari, iwe benzi, nousiku uhu vachakutorera mweya wako, izvo zvawagadzira zvichagova zvani. Ndizvo zvakaita munhu unozviunganidzira pfuma asingafumi kuna Mwari. Saka mukacherechedza vhesi iri riri pregnant. Mupfumi uyu Ellen White achitaura mwemunyori anoti, paakasumudzwa the rich man, the prayers of the needy were answered. The prayers of the widow were answered. Mwari akanga apindura minamato yenherera neshirikadzi. Akati pandasimudza mupfumi, ndapindura minamato yevanoshayiwa. Nherera dzachema, shirikadzi dziri kutambudzika. Pandamuita CEO, ndaisa muhombodo make a portion of the poor. Saka Mwari paanotiropafadza, he makes us a conduit of salvation, as being a beneficiary for others. But vamwe vave sereservoir. Reservoir ndorekuti rinogamuchira ma-streams of rivers. Harina kwarinoisa, but iye rongoramba richitakura, richigamuchira kusvikira kana raputika. This is the rich man. Mwari akabheja kuti ndapedza navarombo. Ndaisa, ndarima kupfuma kwavarombo. Varima, vashanda pakusumudzwa kwake. But iye unokanganwa. Ndoda kutaura nemi vapfumi kuti Mwari paakakusumudza wani. Mukatarisa kuOld Testament, vana Boaz vari vapfumi vainzi kana makohwa siyai matama emunda. Inonzi the law of margins, kuti vaya vasina chekudya vadye pamunda wako. Mwari paakakusumudza kuita manager ari kuti varombo vanofanira kudya pako. SaJob chapter 29 aiti, Mwari inini ndaive minamato yenherera neshirikadzi. Ishirikadzi dzaipembera because ndaiprovida. Sivhira Job nekubatsira nherera neshirikadzi. That's why James chapter 1 verse 27 achiti, pure and undefiled religion is to help the poor and the needy and the widows. But mukatarisa uyu, Mwari amusumudza wakakanganwa kurangarira varombo. Mwari zvikada paakakuropafadza, akakuropafadza, akatarira varombo nenherera neshirikadzi dziri kumba kwako. That's why 2 Timothy chapter 5 verse 8 achiti, kana uyo asingagoni kuchengeta veimba yokwake, arasa kutenda, akaipa kupfuura vasingatendi. Pandinoda ndepekuti arasa kutenda, apostasy, has denied the faith. Akafanana nemunhu aenda kun'anga, has denied the faith, aenda kumasvikiro, but atadza kuchengeta vanoshayiwa kutanga museko rekwake. Akaropafadzwa naMwari. You have denied the faith. It's apostasy. Waramba kutenda, waheduka, ukatadza kubata. Saka Mwari vari kuti you are full in context of apostasy. Voti n'anga dzinorira nevaya vanosvikirwa, idhimoni rinooneka rako uri muchechi, but wakarasika kupfuura vasingazivi. Aiziva, uyo ari kujajwa kwete kuti ane zvaakaipa, but on omission. What he was supposed to do, he failed to do. Unoona kuti vana vehanzvadzi dzako unoti vati mabonga, vanhu vazukuru, ende muchivapa mazita anosiririsa kuti ana coincidence, mistake, a problem. Uchifanira kuchengeta. Vanaenda kuzvikoro 8 kilometers. Avari TV zvimashotuku. Iwe uchiwana. Mwari akaisa kuti nevazukuru vanodya pakeke rako. But Mwari tikaramba takanyarara, Mwari ane nzira, Mwari anodini. Mwari akati tinofana kuve a circuit, a conduit of salvation. Pana aitaura pamusoro dispenser. Dispenser hanzi rinoiswa mvura riya rinoramba richifidwa kuti rirambe rakazara, because uku rinenge richiburitsa.
Mwari ndo zvaakakuita. You should dispense gifts to the needy. Saka Mwari kana zvaramba anoita sei? Anonovhara kune suo racho. Prepare kana wanga uri CEO for dismissals nema-contracts kusiza. Because Mwari zano raakakupa, you are failing to execute. Kungadai Mwari atibatsira because dhishi razara, mukombe wapfachuka. Mwari akapindura minamato kare yeshirikadzi. Saka imwe shirikadzi inogwesha pake meeting. Mwari oti yachemeiko shirikadzi? Ndakapindura one pana brother X. 2023 pandakamusumudza chemberedzi ndanga ndapedza nadzo. Nherera yachemei ndakapedza 2018 pandakamusumudza ndanga ndatarisa dzinza rekwake rinotetereka sei ndanga ndapedza. Vana vamai vake vanotetereka sei ndanga ndapedza pandakamusumudza. Why were you a rich but you have become a fool in the stewardship lenses? Mwari akatarira, you are accountable. You are accountable. So Munyora ataura achiti, when he began to prepare bigger buns, achiti ndoda kuramba ndichisumudza upfumo hwangu, denga rakatanga kuprepare kuti where is the undertaker to prepare his grave. He is not a prophet, but he is a liability in the kingdom of God. Many tekel, we have numbered him, divided him, and we have found him wanting. He's useless. Anofanana nemurume anonzi Belshazzar. Vakafanana. Belshazzar is a rich yet full man. Mwari amupa warning. Ndiye Belshazzar aiti kana mambo Nebukadnezar vachifura ndiaenda navo bhero richirira achinovapa chikafu. But Mwari amupa warning. Zvinonzi akavaka midhuri inotyisa, akaitanga kunwa nekudya, upfumu hurimo, akati hakuna chinoitika, ndakavhara masuo. Maonere kuti he trusted in his riches. Rich yet who? But Mwari amutaura naye. Musi iwoyo, Daniel chapter 5 verse 30. Zvinonzi Daniel anonomira the same night rufu rwakasvika. Because mwe Munyori anotaura anoti gifts and riches are loans from God. Ndimwari atirunzira nekutikweretesa, saka we are accountable. Saka paakatadza kuita rudaviro, Mwari akati kana ndomushanyira. Zvinorevei? Mukana kutarisa zviri mumwoyo zvadonedza vanhu is the seat of covetousness. Saka that's when Munyori achibvunza kuna Mark chapter 8 verse 36 kuti what does a man profit by gaining the whole world and lose his own soul? Munhu anowanei akahwina nyika yose yamariches oshayiwa eternity. When the eternal realities are obscured by riches, when riches become a goddess pamwoyo yedu, kana upfumi hove zvigumbuso pakutenda, there is a problem. Pandoda kutarisa, tarisa imwe murume ainzi Esau wakatora udangwe uku, that was his eternal reality, nespiritual reality yake pamweya, akatora soup yenyemba, kwete nyemba, soup uku, akati udangwe une basa rei? Kwakuti nyemba nhasi dzine basa. Pane nguva yaakazoti udangwe hwakuchishanda pama blessings, anoti Mwari dzosai supu mudzose udangwe ndisarudze futi, but it was too late. Ndinhasi akachema namasodzi, but udangwe hwanga hwaenda, akati Mwari dzosai ndimeke a choice. Ndinhasi, what does it profit for a man to gain the whole world and lose his own soul? Ngatitarise vanhu mukati mebhaibheri vakameka ma-rational choices, vakaprova to be faithful before God. Zviri mumwoyo ndiani watinotanga. When riches, kupfumi hauna kuipa, but when riches supersede the worship of God, it becomes a stumbling block kuchigumbuso kuvatendi. But tarisai murume anonzi Moses. Moses akwira, he was heir to the throne, apparent. Mwana anga akuda kutonga for presidents. But anonzi parade yes oku chipfugama tikurerere muzvifananidzo tokupa umambo anoisa chigaro oisa adoptionism kuti mwana wemukunda waFaro oisa ka identity naMwari waIsraeri vatorwa nhapwa dziri kugwenga. Oti better to suffer with the Israelites, choose identity in crisis and live the pleasures of the whole world. Ndo inonzi akachuza
akachuza for his own soul for the eternal destiny. Kenani yenyika akairamba paredhead, but Mwari akamuratidza akamutsira Kenani yekudenga. So zvinotiradza vakomana pana Daniel chapter 3 vanoramba kupfugama chifananidzo, though they had state positions as governors. Vakati zviri nani kuriska positions, let's lose the world and its glory and splendor tine ukama naMwari muchoto. Better to reside in the fire. Saka Mwari ari kutaura nesu kuti panguva ino kuti tisadonhedzwa nezviri mumwoyo zvenyika, but titange kuchuza Mwari. Let's surrender the pleasures, the splendor of the world. Zvinogona kutibvisa pamberi paMwari, asi tochuza Mwari zvaanoda. Tive a conduit, a blessing in the matrix of salvation. Tive a beneficiary. Kana Mwari atipa hana kutipa isu, atipa akatarira nyika yese kuti vhangeri rinofanira kusvika. Tipatsire. Saka mukada kutarisa vazhinji vachajajwa neanonzi sins of omission. Rechifu mhosva yake ndeyei, haanawo akatuka, hana vaakanetsa, but akatadza kuita zvaifanira kuita. Do inonzi sins of omission. Saka afanana neuya vari pana Matthew chapter 25 vanonzi makandiona ndine nzara mukandisiya ndakadaro, makandiona ndiri mujeri mukandisiya ndakadaro. Sins of omission reveals our day-to-day character. Ngadai Mwari atibatsira tizive kuita zvakanaka zviri mumwoyo, Mwari achazviburitsa pachena kuti sei takazviita. Asi Mwari dai atibatsira tive the center and the circuit of beneficence in the salvation of others. Saka mukatarisa zvinonzi kudini, zvinonzi akafa ari muzvivi zvake. We need to prepare. The time to prepare for the future is now. Vamwe vachatadza kuponeswa neMwari zvaakavapa, kwete kuti zvaivatadzisa kuponeswa, but vakaabusa zvikavapunza. My Lord, vakatadza kubuda muSodom because of riches vakacheuka. Saka Mwari paanoisa tithe neoffering iri kugadzira selfishness, ichibvisa, ichipunza hozi yeselfishness museat of the mind. Mwari achiti ndipe, vari kugadzira character, ndipe 10%. Ndipe chindipa offering, ndipe 10%, chindipa offering. Mwari ari kurova hama nechizo achidonhedza mudhuri weselfishness. Kungadai wadzorera zviri kuna Jehovha. Mwari atarisire kuti kana Mwari atipa hana kutarisa iwe, pane vatarisa vari pasi pako. Ndiwe Nebukadnezar, uri muti mukuru. Ukatarisa chakaendesa Nebukadnezar for 7 years, anonzi waita nguva huru uchitsikirira varombo, indakakuita muti mukuru. Mwari kwakumupa 1 year. Ukaramba uchitsikirira varombo usingavabatsiri, uchandofura zora for 7 years. Varipo Mwari vaakasimudza, but muchambobva pakakwirira. Momboenda musango for 7 years. Uchambotetereka iwe. Basa roshayikwa, uchitetereka, waimbove mbinga. Mwari okudzosa pachikoro, back to the matrix. Uzive kuti kana Mwari akupa, it's not for you but it's for us. Toda kuwana nguva yekunamata. Baba vedu vari kudenga, munotiropafadza kuti tiropafadze vamwe. Musatitendera kuverengwa pavanhu vanotaurwa naJakobho kuti uyo unoziva kuita zvakanaka akasazviita chava chivi kwaari. Zvizhinji zvinotisunda, pamwe kuda kunzi ndisu tiri kupisa, tokonewa kuita zvamakareva, tokonewa kutapudza kuti muwedzere zvimwe. Munotaura muchiti he who gives increases his capacity to receive, but he who receives but never gives will one day cease to receive. Tibatsirei Baba vari kudenga, tive isu machanera ezvikomborero zvevana venyu, zviende kwazvofanira kuenda, tisasare tichingozvikudza kuti tine zvakawanda iko kuine vamwe vari kuchema vasina kana chimwe. Tibatsirei, mutiitirei zvakanaka, tisava mapenzi mumaziso enyu, asi tive vakachenjera. Ndokunamata kwedu muzita raJesu, amen.